Mande. Asi uyu mukadzi newe uye mukadzi chikuru yangu kune last time wakatowadzoka nyaya yekuti awatokatobva pane apa saka makwati pane mafirst hamuna kopi yamakapiwa handina kopi kana usina kopi wakandima kuti ndifondirese mifairo yacho but mufairo machoka since baba vakataura kuti imba ranga riri ground utori nepicture ririmo remba yasara kuzodira kutsingira silaka netsamba yarora futi handiti kuti zvinogara neimwe tsamba iri zvandakwana mufairo handiti zvinogara here kupepa reizvaizvo mukakana mataura kuti hauna kuti ndione fairo makazoona imba makona netsamba ainditaridza saka ndizviri kuzoona here zvakaiswa ai usaka ndatichijike ndikutaurika ndindetsamba anetsamba ndini saka iyi nyaya iri kuzi makatenga stendi manyaya matenga stendi then in 2014 ndizvo 2014 murume wenyu wakabva azodzoka kukanzo adzoka kukanzo yakabva yanzi murume akazosaina list ndizvoka akabva apiwa list yekusainira chistendiyo as husband yani venyu asi memusiri chii ndokuchinjwa kungaita mazita kubva kuenda neuyu uyo yakasainiswa list in 2014 kanzo irikaneuya then kanzo ndobva yati nyaya iyoyo mambo taizwa taakumbira kuti Grace Dorothy Chikunguru Gondo sorry ndakukonfuza nini hanzi uya kukanzo muswemandi munoona CEO wabva kupai file zvese wabva kutwara zvese so that stand idzoke musarei chiendai muswechinani mande endai muone CEO kukanzo handi ukanzo muswemande ndotsamba ndakayaukumambo asi uyu mukadzi newe uye kukanzo muswemande ndochinyatsosanangurwa kuti chii chakaitika chii chirikuitika handu endaukanzo muone CEO